iho topic yetu ya namhla and lalelani kutwa Hi KVG, Hi 3 to 6 Express. I am a lady aged 48 years and I have 5 kids, 4 girls and 1 boy who is the eldest. I remember 2017-2018 mwana wangu musikana akamitiswa achangopedza chikoro form 4. Mimba takazoiona takutsvaga nzvimbo ye form 5. She passed all 10 subjects. As the parent, I was hurt to find out kuti ndo zvaita mwana. I was more disappointed when I heard that mukomana uyu ndewe muline rekuseri. He had finished A-level and was planning kuenda ku South Africa for university. Vana baba nana tete concluded kuti tinomusiya kumurume wake. Takaita seizvozvo. Hanzi vasvika ikoko vakagariswa pagate from 2 p.m. kusvika kuma 6 p.m. ignoring them hao. Tete shared nyaya yevana and mukomana akaramba kutora my daughter. With the guidance of his elders, vakati tinokwanisa kuunza damage. Tete vakamira saying, hatisi kuda damage. Tauya kuzosiya mukadzi wako. And that's when the guy responded saying, yes, taisangana nemusikana asi aindibhadharisa. Tete says kuti my daughter akasimuka achida kurova mukomana, saying, why would you say such a lie pavanhu vakuru? This was a well-up family in the area. And what he said to my daughter, chituko, that I didn't take lightly. So takaita sekudaro, and they paid damage. I didn't give up on my daughter. She went back to school. I was taking care of my mzukuru. Fast forward KVG. She has a good job at an NGO and is doing very well. So nyaya iripo ndeyekuti mukoma wemwana wangu musikana uyu came to me akanditi, mwana wenyu ari kuonana futi na baba vemwana wake. Akamuona ku flat kwake. Nyaya iyi yakaita ndinetsane my daughter. That was in October last year. 2 weeks ago, I received a call from tete vake. Vachiti, vana vari kuda kuroorana. Mukomana ari kukumbira ruregerero. You know vedare, it took a lot kuti mwana wangu asvike paava to have confidence after such humiliation from this guy. I told my daughter kuti, yes, you can get married, but you will not have my blessing. What kind of love forgets the shame that was brought to us that year? This man is after money from my daughter. He will abuse her and talk her down just like he did years back. I need you mutonge nyaya ii. Ari wako mwana, ungamurega here achipinda muwanano nemunhu akadai. I know kusunga moyo wangu is not good for mwana, but kutosunungura kwatoramba. Please help. Thank you so much, Saki. That's our hot topic for today. Mai vanyora ndofunga vatsanangura zvakaitika kumwana wavo, and now pasvika nyaya ndepekuti vakuda kupinda muwanano the guy akamboshora dzimai uyu vakaramba kumuroora vakaisa damage. Abvunza munyori wedu akati, ari wako mwana ungamurega here achipinda muwanano nezvese zvakaitika years back. You can feel free to connect with us muchiti fonera pa 0772 162 651 kana kutitumira ma voice notes nema messages zvakare on that same number tichibatsira mama vatinyorera ne hot topic yavo ya nasi. Hello Star FM. Hello KVG. Maswera sei babongo. Maswera sei. Taswera zvakanaka. Thank you so much. Please go ahead. Ngai muonero wangu amai ngavatodzidzira kutambira nokugamuchira mukwasha wavo kana vanhu vachidanana hapana, of course vakambonyadziswa, but haizvo zvagara zvinoitika. Ngavatongomugamuchira vazive kuti vana vari kudanana votopa blessing yavo panokuramba vakasunga moyo kuvanhu vanodanana hazvishandi. Yeah, ndinotenda baba wangu. Baba vati kana vana vachidanana mungarambe makasunga moyo, sunungurai vana vapinde muwanano mune zvakanaka. 0772162651. You can also call in on 0713414413. Muchitibata ipapo. Hello Star FM.
Pachi pamwe ndi Meta. Yes sir. Tinotenda Meta, muri kuiona sei hot topic yedu? Unoketa pane vanhu vanodanana especially vakamboitisana vana. Kana kuti vakambosangana pane chinhu chinonzi bond chatisinganzwisise sevanhu venyama. Chinhu ichocho hachiexpire kana vanhu vakamboshare bond iroro rinoramba richivadhonzera. Hatikwanisi kurinzwisisa isusu vanhu vasiri murelationship. And recently pane nyaya yaitaurwa naBMC Bishop Musa. Yes. Hanzi hapana chinhu chinombaifundisa vanhu semarriage. Munhu kana ati zvinoita musamurambidze, musiye apinde mumarriage adzidze, musamurambire ini. Saka ngavamusiye apinde mwana wavo because one a bond, two there is something chinonzi marriage chichavadzidzisa. Saka ngavapinde mumarriage, ngavasa hotspot kuti vakambonyadziswa hazvishandi. Thank you so much for that. Tichada kunzwawo kune madzimai zvimwe moyo wekubereka naye mwana akamboshorwa pamberi pedare zvikafamba munharaunda yavaigara kunzi aita mimba kudai zvikanzi hatikutore iwewe nokuti pataisangana iwewe waindibhadharisa. Chisiri chokwadi hacho. This was coming from a well-up family. Mukomanawo aibva kunowanikwa I think musikana kunenge kwakati shorekei asi the mother empowered her daughter, akavadzosera kuchikoro vakachengeta muzukuru, and now akunzwa kuti mwana akugara ega asi mukoma akutaura kuti kuna mama vanhu vaiva tikuona kuti vari kufambidzana kutosvika pakuti mukwasha uyu akuti akuda kutora musikana uya waakamboshora paya. Mai vari kuti ndasunga moyo handikwanise kublessa that marriage. Maswera sei? Taswera zvakanaka baba wangu. Regeti kuna amai handika rudo rwaamai haruexpire. Ndosaka vakamira nemwana wavo panguva yekutambudzika. So hata yavabvunza iri kuti ari mwana vechimaita sei, ndikandovati inini saamai ka vana ava vanga vachiri pere unhu hwemunhu hwakasitohwa mumavari. Saka kune chimwe chinonzi benefit of doubt. Ngava achibuilda out of that kuti munhu akura mature enough, quite responsible. Ngavasakangana zvavakaitwa fine kana kukangana zvavo zvakanaka neramangwana wanowana pekutaka nyaya yavo kuti wakamboita zvakati akakurigirira wakadzoka zvino wadzokorera futi. Asi munamato wangu kuti vanhu ava vasazowana chinovawana vachembedzani kwavari vavabvese mwana warohwe agare mumusha zvine unhu musociety. Thank you so much, Neyambiro Yakanaka. On 0772162651, tukuna ma messages na ma voice notes arukupinda akati one day tichamboedza kuharvesta ma voice notes todzoka nemafoni tichinzwawo kuti muri kufunga sei nenyaya yatanyorerwa naamai vari kuramba kusunungura moyo wavo kuti mwana wavo awanikwe nemukomana akamboshora mwana nemhuri yavo years ago. Achinge aitiswa nhumbu akataura mukomana kuti inini kusangana nemwana ndinotenda ndaisangana naye ndinotenda kuti mimba ndiyangu asi mwana uyu pataisangana ndibhadharisa. Maswera sei? Hello. Maswera sei baba? Maswera sei? Taswera zvakanaka. Inini ndinongofunga kuti vakuru vane tsumo yavakataura kuti takatanga ndo chakatsenjedza. Musikana uyu anogona kuzvipinza muna taisireva. Kozonzi futi pane imwe tsumo inonzi kwadzinorohwa matumbu ndo kwadzinomhanyira. Anogona kuita dambudziko rokuti uyu munhu atori neunhu husina kumira zvakanaka, even family yacho pavakasvika vakasiwa panze. Yes. You cannot. No matter kunganyengedzwa zvakaita sei. Mwanasikana pepuka. Thank you. Dinotenda baba wangu. We are Star FM, sounding good all the time. You too can write in if you have a hot topic, a burning issue that you feel you want to share with a stranger, someone who's not going to judge you, someone who's not going to say I told you so. Achangotora nyaya sezvairi okupoya mbiro nechenjedzo sezvatirikuona zvaitwa namama nhasi vane nyaya yavo iri kuvarwadza, mwana aroda kupinda muwanano, but she cannot bless that union because of things that happened years ago. We will be back shortly after this. Stay with us. KVG. Nyaya iri very tricky. Nyaya iri very tricky. Zvakaitika izvi zvakaoma sha, it's not easy. Zvakaitwa nemukomana wayo nefamily yekumukomana wayo.
kuhumiliata family yemusikana and amai vakastrugula kudaro. I think musikana anofanira kutsvaga someone else wekupinda murelationship naye, not that guy akamuspoila zvakadaro. Yeah, let's check out this one. Hello KVG. Apa pakaoma apa. Kana musikana uyu atoda mukomana uyu ende ndo zvinotoitika. Moyo unotongoda munhu type idzodzi ndo zvinongoitika. Ende kuti mwana uyu the only way she will realize is after she gets abused by this guy again. Ndo pachatoso realize. For now she's blinded nerudo rwemunhu. Obviously munhu anoda munhu maybe first love, stuff like that. Saka zvavangatoita kuti vanhu vasarorana kaiti still jeopardize a relationship nemwana. Saka I think ngavangosiyana nazvo, ngavangosiya mwana uyu aite zvazvo, afollow moyo wake. Kana zvikazomuomera kumberi uko, at least you've got a job, maybe she will take care of yourself. KVG and Saki, we all make mistakes. No one is perfect. And iyo zamai hawana kurambo kuita mistakes iri muupenyu. Saka yo she should accept that. My mistakes anoitika muupenyu, but she should look forward kuti Mukwasha maybe reformed, maybe he was young, both were not told about his age. Maybe he was young, saka reformer, and he's a new being. Saka I should accept that. Thank you for that, Maswera. Say. Moshe, hi, KV. I'm good, thanks. Ameno muno itongo say muchibatsira mama wanyora. KV, the only person you can control is yourself. At some point, or control this data. You can't control even your husband, you can't control your wife. So, in as much as but I think I hope maybe I'm just going to conversation topic. Can I tell you my situation? With you, someone dies as my dies, but would grow up blessing out what then happen. Because the challenge now is one is another, my one is another, and my one with the blessing is one. Yes. She might encounter some challenges just because I'm not blessing in my life. This was so maybe my advice to Mama is I know no other, but the only thing you can do is to bless your daughter if they are up to success instead of setting up for failure. Yeah. Thank you. Thank you so much for that. This one says, hi guys, I was in a similar situation. I got a young girl pregnant. I was 21. I wasn't working, but my mom pressured me not to accept the girl and I took my mom's side. But as I'm matured, I regretted my decision, and given a chance, I would have gone back to the lady. This one is coming from Bakuku Maripatsanza Guru, Kwarusape and Kweduka Okumaswera. Say hello, Star FM. Star FM. Hi, Masura, say. Unaona nyaya mamiriro yakaita. Ndoona sekuti both maparents emukomana drama ravakaita then nemukomana drama raakaita then kwanga kuri kutya kutora responsibility haisi easy kutora. Pane vanhu vakatomitisana, mukomana otoramba, not because haasi kuda musikana wake, but dzimwe dzenguva anogona kunge achitya kutora responsibility. And remember, vana vanga vachangobva kunyora A-level. Yes, mumwe achinzi ari kufanira kuenda kuCape Town kuchikoro. Iye mukomana uyu. Yeah. You see, musikana ari kutasira kuupgrade kuenda kutertiary kutora tertiary education yake. Saka vanhu ava vanogona kunge vaitya kutora responsibility. And now that musikana aenda kuchikoro apedza, probably mukomana akazoenda akapedza because musikana akushanda. Yes. Vari kurealize mistakes avo ende pane bondi vanhu ava vakamborara vese. Ndizvozvo vane mwana vese. Vane vana vese, exactly. Saka pane bond. Ndiri kufunga kuti mai dai vanga vagona kungoadvise mwanasikana wavo kuti aite due diligence, kuti aone kuti zveshuwa mukomana ava kumuda bhekere zvemashuwa-shuwa. Kana vari kudanana zvemashuwa-shuwa, probably vari kurealize mistakes avakaita kumashure.
ngavaenderere mberi vadanane. Ende mai ava ngavazive kuti kana vakaadvaisa mwanasikana wavo akazonoroorwa somewhere. Remember, handinambirani nazvo kuti vanhu vanozorororwa kana paine zvinenge zvaitika mumashure. But somewhere somehow pane mwana kumashure uko. Marriage ichaenda mwanasikana wavo wekumberi inogona kungovhiringika somewhere somehow. Pane a lot of things zvinoitika nemwana atori kumashure nemukomana uyu. Saka ndinofunga kuti mai ava dai vatendera mwanasikana wavo aroorwa nemukomana baba womwana uyu so that vanokontinya nelife because vanga vari vadiki then. Ndinotenda baba vangu maita basa ne-contribution yenyu yakasimba. On our WhatsApp platform, messages are coming through and I've got this concern as well kuti hakuna chinokwanisa kuitwa here nemhuri nemukomana kuti vakumbire ruregerero kuna mai vasati vatombotanga kuita chivanhu chekukumbira mudzimai kuti vamurore. I don't know panenge panofana kuitwa sorry, hello, maswera say. Taswera zvakanaka, endererai nyumberi. Inini ndichataura mai avabvunza kuti dai manga murimi maita sei. I will say this as my side name yangu inini. Yes. Inini I would only allow mwana wangu musikana kuti arorwe nemufeso indizende kuti mari haasenda kubasa haadaenda kuchikoro. On that only option I could realize kuti mufeso mistake but mwana wangu anomuda despite kuti anoenda kubasa here kana kuti haendi. But in the very manje kuti munhu anonzi akuenda kubasa works for an NGO. Anonetsa kuti how can you define true love kuti munhu ane mari panga asina unakwanisa kumuda. Then the other advice to my parents emukomana they made a very very big mistake. Mwana kana akasakwanisa kutora responsibility mukomana it was wise kuti pangwa chinofanira kungowirirana kuti vabereki vodzora it's fine mukomana ngaende kuchikoro musikana uyogara nevabereki vemukomana vomuchengeta. I think that could be a good advice. Not kuti unotoramba kuti hatisora munhu but then ane mari makutekumura hazvibudi. The last issue kune vanhu vari kuti anzi pane bond avakavakawa ungasekerere marriage munhu for example munhu can be abused in marriage for the sake of bond. Haizvo zvashande izvozvo. Tinotenda vanyatsopfeka bhutsu vakapindura semabvunziro aita amai vakati ari wenyu mwana mungada here kuti atorwe nemhuri achienda kune mukomana uyu nezvese zvakaitika. Tinotenda nechenjedzo neyambiro yenyu. That's our hot topic for today. Munoiwana zvakare on our Facebook page. My name is KVG Kari Very Good. Ndofamba naSaki G, my assistant producer. Let's do it again tomorrow. Atinyorera toifambira mangwana.